music entertainment. Pamusoro isekuru chazvo. Imi madai kupinda mumasango kutsvaka kutambanudza chakutambudzai kubva mumusha. Zvakanaka zvikuru. Penango marasika papano pachitwa patiutatsu. Hamuna kurasika here wazukuru. Kwamabva mune chinango chekutsvaga tateguru tasvu here nekuti pano pamandi patateguru tasvu. Zvakanaka. Apa kugara kwamudachita mudai matani. Magariro amakaita muri vatatu kudai ukama wenyu wakamira sei? Uyu munin'ina wangu. Tichakumbira munin'ina wako wachona asakochekere makumbo. Zvakanaka. Ava ndo mudzimai wavo. Ndo mudzimai wemunin'ina wako, muroora wako. Kwapa ukara tiri iyo ndofuna kutenga mkazi. Kuda kuona mkazi wemunin'ina wako here. Chiti munin'ina wako auya agare pedyo. Pane zviri kuitika sekuru. Saka tigare pakati. Chani chikuchitika iwe wakuyamba kudakamba bodza manje. Wakuda kutanga kureva nhema iwe. Chii chiri kuitika chino. Saka ule wati na usiku ndokurara pakati. Ndaona mainini vasvika nokumunda. Ndati kunyango kumba kwavo pamubhedha pavo iwo unorara pakati. Avarari mubhedha umwe chete rona. Pamusoro sekuru. Ndakare papuru. Vaiva kurega munhu ane pedyo nomukadzi wake. Uri ndani mzukuru? Wakati yako mzukuru? Iwe mzukuru uri pakati, hanzi wakati yako. Ndipa umakasimba wo sekuru. Zvakanaka, tinotenda. Apa batanai manje atonai muravira. Imarabazi. Imi vakomana batanai maoko. Achitwa Gideon ndiana. Anonzi Gideon ndiani? Gideon ndini. Zvakanaka, chiregai naye maoko enyu. Tinzatu ichitika paukara. Tinoziva pakurarama paupenyu pakugara pakapa. Tinoziva kuti pane zvinoitika. Pana mpepo yadzvimbarame. Tinoziva kuti pane mhepo yezvikwambo, zvivanda, zvidhoma, bondiwa, rusaruriswa, ngozi dzinobata dzinopfeka mukati matiri vanhu vapenyu pakurarama. Anango apata chito ichi yachinyabezi na mpepo yakuipa. Vamwe vanobata basa reun'anga iri kuburikidza nekugarwa nemhepo dzisina kuchena. Mpepo zaufiti. Dziri mhepo dzeuroyi. Uona ndikayangana pasi pecho panga. Ndakatarisa pagirazi rangu panapa. Zina rekubuda apa kutondikashamaza. Zita riri kubuda pagirazi rangu apa rinotondinetsa kuti zita rakamira sei. Inonzi sekuru tashu. Ini ndinonzi sekuru tashu. Kumba pala? Sekuru tashu. Ini ndikayangana wewe uchitangati una marombo amui asi ndikayangana kuuyu mundu akunemba kuti chimutasu ndiani. Ndakakutarisa kudai zvindiri kuona une mudzimu wemudzinza rako. Asi pane munhu wandiri kuona ane zita rake riri kubuda apa rekuti chimutasu ndiani? Ndisekuru. Chimutasu. Ari kuboni? Ari kupi? Vari kukumusha kumusoro kumapurazi. Ndikayangana muntu uyo ndifiti. Ndakacherechedza munhu iyeye muroyi. Wamba? Watinzwa musoro. Uona iyo msikana ulitani? Iwo musikana wakati yako? Kana Israeli kana ndapita pasogoro nankani. Ukatarisa muntu unezvadachita kudegadzika so. Muntu wabwino, muntu wabwino. Kana niyo Sly muzukuru ndisati ndafambira mberi nebasa rangu watarisa musikana mudzimai nezvaari zvinokuti munhu akachena here
munhu akanaka here kana kuti haana kunaka haana kuchena? Munhu akanaka sekuru. Ndikunooni nipagrass pangu. Unoona? Munhu akanaka. Ndikunoona kuti uona irikairire kamera. Uona ng'ombe na mbuzi. Unoona mzukuru mombe nembudzi? Sekuru. Ndinobarira patengo. Ndo zvinoberekera pasango. Ndikuzvinzwa. Asi ndoda ndikuuze dzumutima mamutsikana. Asi ndoda kuti ndikuudze zvirimo zviri kurwadza nezviri kubanda mumwoyo memusikana. Penango kudzungaira. Hatizivi pamwe kungoitawo upenzi. Udakura uchichengetwa nani mutsikana? Wakakura uchichengetwa nani naye mutsikana? Ndakakura ndichichengetwa natete wangu. Atete wako. Na murume uyo mudada kuti sana Musango makaita zokuroorana wodada zokuta nemurume wako makaita kutanga kuroorana Musango here kana kuti makaita kuroorana makaroorana sei mbotsana makaroorana? Nemurume wangu akandiroora. Akatondiroora akandibvisira saka ndibvisira kuna tete wangu. Na tete wako. Ndaroorana nemurume wangu tatanga kugara muno. Atete wako anakuhere musokutanga kuzowaridza jira kuti anoti udata kuwana kanzirana. Musi wakatanga kupinda mumba nemurume wako vatete vako havana kuhere kuzokuwaridzira jira kuti vazive kuti mwana wedu aroorwa iri mhandara here kana kuti havana kuzokuwaridzira jira? Ukunzwa manje panefuna kureva Sly. Chinzwa iyo Sly pandiri kuda kunoti jionde baba. Ndikayangana mutsikana wayo ndikayangana pasi pamutengo pachimuti. Ndakatarisisa musikana wayo ndiri kuona ari pasi pemuti Musango. Ndikayangana nyumba nayo yagona mamuna. Ndacherechedza paupenyu hwavo imba yekutorara nemurume wake wanayo. Asi chanofuna kudziwa tangweranyi akafuna kuita mhasa apita kutengo tati pita katsvake nkuni kana chiteteri muchimenyerana patengo. Asi pane nyaya iri kundinetsa ndeyekuti vana imba yavo yavanotorara nekugara vanayo. Asi chinoitika pakati pavo ndechekuti kana vakuda kuita bonde vakuda kusangana vanoenda kunoitira bonde Musango pasi pemuti. Chikonzero chii? Ndopa kujerewa majerero mutsikana. Chinopa kuti chi zvidaro. Iwo Sly hanzi musikana uri kuona kana auda kuitwa bonde nemurume wakanoitirwa Musango pasi pemuti. Ndo chitemo chauya namainido vachunza maiguru ndikati aiwa bamni nandi timbonotsvaga fertilizer kupi iwe ndo tinacho tinacho iwe ndio unonzi tinacho. Okay. Sekuru pazokorodzi. Uona wewe mamuna penango maromba ari pari ine na mzimu upomwe nkomwe ndikakwashera nkomwe ipitari nikapomborera patengo. Zvanzizvo uyo mukomana wakona ane machira akapfeka hanzi atori nemudzimu uripo pari. Ini ndinozva kundoona ndotori nemudzimu nditoriwo mudzimu pandiri pano. Asi mudzimu kana wachinga waenda inosara iri homwe. Homwe hainoenda here kunoita bonde nemukadzi Musango. Uyo ana wana wawiri. Uyo ane vana vaviri. Patupa kupatira kutengo basi. Vana vaviri vaita musikana uyu nemurume wake uyu anonzi Gideon. Nhumbu dzavaita vanodzipanana naMusango vanotobva mumba voenda kusango voenda pasi pemuti. Hatizori musi womuti pasi pemuti pavanoenda pasi pemuhacha here pasi pemuzhanje here pasi pemugwavha here Musango pavanonoitira bonde vopanana nhumbu dzine vana vaviri vavaita. Uona uya pakati ukumona akasunga machira ari pakati. Akakuya pano ari pakudzwa kuti kuenda kun'anga. Zvekuti kutouya kwatoita pana apa haana kutoudzwa kuti tiri kuenda kun'anga kupa ane kukadzi kaumwoyo make kuti asi hama dzangu dzivangonditakura ku wanzi muri kuenda audzwa kuti mazi yanaya tipite kagura mafetiraiza. Hanzi nasekuru audzwa kuti mvura yanaya ngatiende kwahara tinotenga mafetiraiza nembeu. Zvikuti nasekuru chokwadere kwete zvembeu zvebonde murora ichokwadere. Aiwa ichokwadi. Iwe tango yanyu kujererwa pasango. Iwe kupusa here kushaya pfungwa here kuzobvuma kupfekenurira murume wako pasango mumba usingamupfekenurire chii? Andoti ndizvo zvinoita mondoro kakuti pamwe tinonoita bonde Musango. Saka tauya kuti tinzwe kuti ndizvo zvinoita mondoro here kuti tinovaka bonde Musango kana kuti tiri mumba kana mumba chemwe haana nyaya haana chaanotaura kana tiri mumba asi kana ari panze anotaura. Mumba hatina chatinotaura kana akuda zvebonda anongoti hanje kuhuni toenda kuhuni ndokwatinonoita bonde redu tiri kuhuniko. Komo kwanikidzira koko makumanya madabata mabhuruku
Makawanikidzwa nafudzo wombe Musango mutanga kudii manje. Amona zvinofumura here. Tinotongowanikidzwa tiriko kusango ikoko hatina zvekuita tinotongopfeka tichimhanya kuti tawanikidzwa asi murume wangu dambudziko riko nderekuti hatiite bonde mumba. Kana tikatopinda mumba hana kana nyaya anotaura kana ukatomutaudza hataure. Ende kana ndikatoda kuti ndimubate ndinotonzwa kunge mukadzi paari. Kana tiri mumba asi akangobuda panze chete ndoba anotanga kutotaura nyaya. Panze pacho kana tiri pamba hataure futi. Kunyatso kutaura chako chako asi kana anoti tiende kuhuni ndopa anototaura nyaya ipapo. Saka makutoziva kuti mukadzi handei kuhuni ibonde. Makuenda musina kupfeka zvemukati kuitira mugadzirire kakusango mune muri rede kare. Tunoenda hedu takapfeka tosvika tichibvisa tasvika ikoko. Saka munotosvika munzi chibvisai nemhondoro. Hatondibvise kutoti hanzi ndobvise. Kwete kuti hanzi tinotoita zverudo zvekuti tinotobatana kuti mai nababa vari murudo aipo. Vanongondibata kuti ngondirasisawo pasi votoita basa ravo zvotopera. Kunenge kubatwa chibharo. Vana kutoti tinoita rudo chairo chairo rwekuti vanhu vari murudo mai. Vobva vapedza. Vobva vatopedza vachingopedza tosumuka kutoenda kupfeka. Mutakura huni. Huni munenge manadzo. Tinenge taanadzo. Saka motongosvika motsvaka zvenyu huni. Aiwa tinotanga tapedza basa redu zvedu tozotsvaga huni. Saka munotoneka nzvimbo kenyu kekutoitira here kamukasakura masora. Kazhinji toziva kusango kunoendwa kuhunika mune masora yaya. Saka mutanga masakura nzvimbo mukatokagadzira kare raka kana kuti munongoti pese kuti hamunoti pasi pemuti. Muti werudzi pane muti wacho here kana kuti chero side rataenda musi iwoyo ndo side redu ratinongoitira basa redu ratinongovaka bonde redu. Saka wakutonakirwa na patengo. Saka wakunzotonakirwa nazvo pasango. Ndatozvijaira saka tozvataenda. Gideon. Nai Gideon. Ukuti here. Gideon. Sekuru. Uona huyu nyaya ikaitika zvega. Wongutateko. Mankwara yadapasiwa mankwara ya kurima ya mdimba. Zvakanaka hama mauya muno mudare. Mauya kuzotsvaka kuti chikonzero chii chiri kupa kuti bonde reported chiitirwa Musango naGideon mukadzi wacho. Iwo mukoma wacho ndiwo ndiri kutaura naye somubereki wayo nemhuri. Handioyo pakati pekumira pakati pemhuri kuti ufambe nawo pashure ponga amainini wako vapa chichemo kwauri kuti ndo zviri kunetsa ndozvandiri kuitwa nemurume wangu. Zvinoitika pana Gideon akakura pana Sekuru. Ndakakura pana baba. Alright, chinzwa imboni pamukana tsara pamukana kuti tati nawe makuzotsvaga kuti chii chinopa kuti bonde ringe chiitwa Musango machena here kana kuti Sekuru wake ndokamkanganisa achita zvanzi nasekuru pane mhiko yemushonga wekurima yakashereketerwa pana Gideon nasekuru wake vanonzi vachimutazva. Indonzi sekuru tazva. Avanonzi sekuru achimutazva. Asi sekuru venyu vakomana vanonzi vachimutazva. Ndazvazi yamai kwai? Ndazvazi yamai venyu. Ndiye akapasa mushonga wako ipo. Hanzi ndiwo akagadzira mukomana uyu akamupa mushonga wakashata. Saka apa amainini vaya achiti chii kwauri? Saka iwo tinashe chimboti tinasosana kuti mainini wauya kwauri vachiti kudii. Amainini vauya vachiti ndodambudziko ravanaro kumba. Saka ndikati dambudziko ravarwadza nderida. Dambudziko rokuti havasi kusangana nemurume mumba. Vanosangana Musango. Saka inini ndaona mawira vaita ndikati chiendai kumba kunotaura namai guru. Saka madam ndovazotiudza inini kuti ndodambudziko renani zvokumba kwavo. Saka imuri kuti maona mawirira avaita vauya sei zvaita vakachitangwe vauda kuti kundibata kati pane zviri kuitika kuda kukubata kuda kukudzipa here kana kuti daida kundikuruzira kati aiwa zvemunhu ada bonde. Okay, wadi kuenda pasango. Ndopamara wane hana babangu amaini chitungamira ikumba kunoona mai kutaura nyaya yekuti kuna mai zvane mazuva mangani chichiitika kana kuti kuya shoko kuti rizoya kwauri rane mazuva mangani? Rande 2 months. Uchinzwa kopesa kwaigara sei usingasumudze musoro? Tachikuti tongobva tangobatanidza kamwe chete tichiuya kuno atomboedza titsvage rubatsiro but anoona hapana kwatiri kuwana rubatsiro rwatinodi kutipa chokwadi. Kunamba dzako unokwata mundazoziona kuzoziva pano vasekuru tatu kuti vauye mazviziva sei? Ndakakuonawo pa4 pa YouTube. Koyo Gideon nayo Gideon
chii chinoitika chekupetera nhau dzimusango? Chii chinoitika chinopa kuti muvakire mhuri musango? Ipapo naitosha kuitwa sei nekuti zvamatonditaurira kudai ndimene makutoziva kuti panofambiswa sei. Ai wewe wega wega sei mumba mukademuka singasvika mumba mukada kumirira kuhuni? Sei kana uri mumba chombo chako hachifungewo kuda mukadzi, chombo chako chinozofunga kuda mukadzi waenda kuhuni, sei zvichidaro? Ipapo kusatoziva ndikureva kuti sekuru vanhu vanenge vatondikadzi hapana. Kana nyaya ika ndikuona ine nhoroondo yakati rebei. Ndikuona nhau yenyu yakakura ine nhoroondo. Tinogona kumboimisa yakadai. Tinogona kumirira pano pakukurukura kwataita achimutasva wepaground. Sezvo iwe tinashe wauya nemhuri wanzwa dai rataurwa nasekuru pane mushonga wokurima unovandiwa ukashereketeswa pamurume uyu unopota apota achiita bonde nemukadzi wake musango. Saka akamushereketesa wacho ndiye ane dare rese anonzi chimutashu. Saka vachimutashu ava ndovatoda kuti vauye pano vapinde mudare. Saka nhau yenyu takuihenga toimira ipapo tomirira vachimutashu kuti vari kupi vanokwanisa kuya kuno kumadare. Vanokwanisa sei wati vanokwanisa? Unowirirana navo zvakadii? Munonzwanana zvakadii? Iwe unowirirana navo zvokuti kana ukaudza kuti ngatifambei tiende kwasekuru. Iwe udaudzwa kuti kuenda madare dai wabvuma here? Iwe kuya kwawaita dai wangaudzwa kuti tiri kuenda kwasekuru tasvi kun'anga kunobatsirwa dai wabvuma kuya? Ipapo zvishuvati ndasingabvumi. Kuba wasvika panze paona kuti pan'anga wade kutiza? Aiwa, unenge watoona kuti watosvika panzvimbo hapana kwaunoenda. Unotiza uchifana kubatsirwa. Ko mhondoro yako yadi kukuudza uri kumba kuti ai kunyepa usikaenda kumbeu. Iwe une mhondoro? Une mudzimu? Mudzimu wako unotoona. Ndingoziva ndine mudzimu asi handizi kushanda kwauri. Unotouya uchitotaura? Aiwa tupondoro tu. Asi mudzimu wako unokwanisa kumuudza hanzi hauna matare. Okay. Saka ona sira nyaya. Sekuru. Ava unguva nezvekutaura zvakawanda. Asi ndikuda iye nyaya kubatisa mushonga uyu ari kukodzesa mwana kuti agare musango achidyira chikafu musango. Okay. Ari paground tonzwa nhava kuenda nokupimika yacho ndeipi asunungure munhu. Vari kuitira nomba wanhava. Saka kana mwana nhembe dzakanaka musango adzoke neuswa. Hazvidzoke netsine here nezvikwekwe musango nhumbi dzamune mavapfeka. Saka sekuru imuchazoenda kwachimutasha. Ndautaura zvangu naanza. Zvakatanga rini zvekunzi vanzi mane vana 2. Vese ndive musango. Tikati vemusango wakutonge vana vasiri maitira mabonde. Marorwa imimi mapinda mumusha mana Gideon. Handiti. Baba vakabva vatanga kuti chi? Baba ndakarorwa ndichipinda umwe kana tiri mumba havana nyaya yavanotaura asi kana tiri panze ndopaunotaura kuti tafunga kuti timboenda kunotsvaga huni. Ndopa takabuda dhere kutanga tichienda kunotsvaga huni 2002 pandakaroorwa. Tichienda kusango kunotsvaga huni. Ndopakanoita bonde rekutanga ipapo. Taita bonde rekutanga. Paukaenda kubonde kutanga iri wanga wamusangana wanga uri mumashure kati ndakakutadura. Aiwa ndandisina ndivavo ndakatanga kusangana. Saka ndozvakangofunga ndozvinoitika mumusha ndokukurorwa kuti vakadzi vese. Ndozvandaingofunga saka izvezvi ndakatozongoudzawo baba mukuru nekuona kuti vamwe vakadzi vanenge vachiona ndichiona pamafoni vamwe patenge takagara nevamwe vakadzi vachitaura kuti aiwa rudo runoitwa mba munakidzana kana kuti vamwe vachitaura kana kuti nguva yekutonhora nguva yekunaya. Saka zvinhu zvaindibata zvaindirwadza kuti sei inini ndinonoitira bonde musango nemurume wangu. Zvinhu zvakandirwadza izvozvo saka ndakazoenda kubaba mukuru. Saka kana muri mumba munotofuga jira rimwe chete? Tinotofuga jira rimwe chete asi havana chavanoita kana kuti vaguma chaiko ndichitononge ndakarara nemumwe mukadzi. Alright. Kuti uroorane nemurume wako ndiye akatokupfimba itokufambira kumba kwecha ndikufambira bhebhi rangu here kana kuti ukaita kutsvagirwa mungaita zviri? Aiwa ndakatsvagirwa nasekuru wake wakutaura sekuru wacho.
achimutasha. Aina achimutasha basa vanonana natashu. Natashu vaneko. Inada kuti muzozvangu kuno kuti upenyu kasi nekuti sekuri mukarorana. Handiti mazvoti zvinhu zvamunotarisira muchipinda mumba ndezvakati zvinoti. Ndosati ndikandibvunzira kunana kuti maroorana bonde rekutanga makaitira kupi. Muri kuti mune vana vaviri, vana ivavo muri kuitira kupi. Handiti mazvoti. Saka tunototi yowe 20 years Musango. Saka mani nzvimbo ngani. Pakufambirana pane zvinotuma murume kuti afambire bhebhi rake. Kozoita bhebhi pane zvinotuma kuti tifambire mufesi waro. But mozongosangana mumba first day because iyo musi wakaenda kumurume wako makarara muse murumu mungatarisa kwake mwatarisa kwake mangwana kwachena makuenda kuhuni mani. Seimazo yekutanga kama kangoti pamwezvi tichajaira nandizi pamushasha inunyara kunyarana saka mati kusvika pakudawo mubva matora demo kuvaratidza kuti koimukadza kuti muri kuda sezvamakaenda muchinoita kuna baba nguru tinashe mutore demo here baba Gideon unoona kuti saini bosi kana zvimumu zvisingataurika demo ndochi zvorwarisa maoko zvidai zvibata mwao kuti chimumu cho chatoziva kuti apa uda kuenda ivi mukati handei kuhuni havasumuka saini yakari ona siraika kuri kana zvimumu zvikarwarisa maoko zvikaomberwa zvabata pachest apa kuzotanochazva saka avasimbo yavo yanga iri demo kuenda Musango kuhuni saka bhebhi raifanira kutorawo demo rokochekera murume pafunzi izvo zvoimboitawo here painzwawo haviwe kudauda murume chero ndikatoti handei kuvavabvu zvaitotanga zvatobata kwavarivo saiwo karamba imosva aikuramba sekuru iye achigara munzara panzara kauya akatonzi hande kunotombirawo moko kuti saka zvaiwanzi kuhuni maenda kwenguva yakareba zvakaita sei ngatiti pasvondo kana pamwedzi tinogona kuenda after 2 weeks satiri kutoti kuti mwedzi kutopedza mwedzi musati maenda kuhuni saka huni dzamaitsvaga kahwani idzi maikwana kubika nadzo pesana kana kuti mamwe mazuva waenda mamwe mazuva ndinoenda nevamwe madzimai asi kana tafunga kuti baba vafunga zvokuti tinoita bonde Musango ndokwakuti handi tonoita bonde redu Musango sidambudziko ngatiimisei dzakakura dzingadzipedzi vanhu vakawanda panze kumbomanya zvakanaka vasukuru tichamirira ipapa tichamirira kuzosimudzira mberi pane mibvunzo inoda kuzoita chibvunzwa chimutasva achitaura nyaya dzake egani kusvikira tasvika pasusu tozokombera toona kuti munobatsirika sei nhau dzenyu asi ane donzvo rekubatsirika kwenyu chimutasva ndiye akakuisai pabandiko iri ramuri kufamba mundinaika saka pana nhasi tichamirira ipapa mukoma Gideon vada kubatsirwa here sekuru handi vangodzi handi kufertiliza vasvika kakufetiliza ka because vanozoenda kuna achimutasva unoti sekuru kwandakaendeswa kao saka rega ndio zvava kunziwa handi mukoma tinashe iwe Gideon udabatsirika kuti autoshikira hondo kumbeo aya pana kana mavupanapo hakuna hondo ayo kana mavupana pana hondo vanopiwa mishonga yekuti vanorarama saka tine mugara usiri kuti uzogadzira mishonga tizokudzai zuva rekudzoka zvakanaka chimbosimukai munogara kuseri uko sekunogadzira mishonga yenyu tovatokushedzaiwo moenda mupiwa mishonga yenyu moenda kumba muudzwa zuva ramunozodi ramunoziva ingadai mishonga matoitambidzwa izvozvo asi tanotato izuva rekuvhara tatotorongedza kana mishonga saka tichapa nguva sekuru togadzira mishonga tozoya tokutorai moya kana takuzouya nasekuti mutasha wacho tiita kuzouya after 2 weeks muchakushevedzai nopa muchazoudzwa kuti moya detiri muchanyoresa zita renyu kureception moenda kureception munonyoresa zita renyu kokuyo number dzafoni nenamba mati munobva kuti mazo alright zvakanaka
Sly Media TV, building bridges.